Dudzai My Love by Mama Naji, Chapter 2. Ndakaenda ndichiita kufambisa chaiko. Ndainge ndatononokerwa plazi vanhu vaitozviziva kuti kana pasina Dudzai jiti harina kidzi. Rima rainge rakaita kukwidibira asi handina kana kumbozvitarisa zvese izvozvo ko ndaigotyei hangu ini ndaitotyisa kudhara. Ndakasvika ndikatanga ndatsvaka amai Anirod kana kuti amai Arnold. Amai Arnold aive ari mukadzi wasabhuku wechinumber 3. Vaiva ne25 years. Ndo wandaitowiriranawo naye wandaitotiwo uyu ndiye shamwari yangu. Ndaiziva kuti ndivo vaitambira kumapoto pese paiitwa zviitiko muvillage medu ende ndakabva ndatovawanawo vari kumapoto ndikabva ndati, amai Anirod, sei. Ivo vakabva vati kwandiri, yesi Dudzai shamwari, ko wauya nguvai? Mudariro makaneta umu. Ndanga ndichitokutaura izvezvi kuti dai Dudzi anga aripo angadai aisa murari mudariro. Ndakavapindura ndikati, ndauya izvezvi wena, ndatotiza hangu kumba kikikiki. Ko amuna kasadza kasara here mundidirirewo tunyama twakati ndisukurudze mukanwa wena veji randadya kumba uku plazi ndiwane kutamba ndakaguta. Vakabva vati, kikikiki, watanga Dudzi, sadza rapera wena, asi izvezvi tiri kubika raisi revayeni vabva kuchirungu uku. Rava kutoibva haro, rega ndikokuitira plani. Ndakapindura zvangu ndichinyemwerera ndikati, aiwa amai Anirod, pakura rakadaro wena, roibvira mudumbu, ndorizivira kupi zvangu, kutoriwanirawo pano, nyama isa yakati oka, ingopakura wakatarisa kusaidi wena. Amai Arnold vakaseka zvavo ndokubva vati, kikikiki, oraiti, Dudzai so. Ndakarinzi rino raisi tuku nemazinyama emombe. Ndakavatenda chaizvo ashamwari vangu ava. Ndakarova raisi dikita kusvika rava kuti nyu. Handina kana chandakasiya muplate. Nyama ndakaita yekushandira zvebasa kusvika ndanzwa pari remoyo. Kwakuzoti zigapu rangu remvura kutu. Ndaitoda kutobvunza amai Anirod drink revayeni. Ndakazonyara hangu asi panyama ndainge ndatokavira zvegore rese. Ndakachizosimuka zvangu ndava kuenda mudariro. Hamuna zvamakaona. Ndakangosvika ndikatanga kushaura song yangu ndikati, vane mahombe tombotamba, vane madiki kumbomira, jora rakadona zunza mazakwatira ndomazunza, zunza mazakwatira zunza tiendi, zunza mazakwatira zunza tiendi. Zunza mazakwatira zunza tiendi, zunza mazakwatira zunza tiendi. Yakati yadairwa song ini ndikati shavi ranga rabata zvino. Ndakatamba zvekuti ndakanzwa vanhu vava kubvunza kuti kondiani, vamwe vachiti ndidudzai, munongomuziva nesong yake iyi plazi tarisai nezi oversize hembe ndo zvinongokuudzai. Handina kana kumbozviteerera ini, ndaitojaivha hangu cause kana ndasvika panguva iyi ndaita kunge ndainge ndasvikirwa naambuya vangu chaiko. Usiku hwese ndaingotamba chete pasina kurota kuti kunze kunei. Ndakazorohwa nehana ndichiona kwava kuti ngwee kuchena. Kukanganwa kuti taida kuzomukira kumaricho. Ndakangobuda mudariro ndiri speed ndichienda kumba. Ndakati ndafamba chinhambwe ndakanzwa baba vaSorobhi vachideedza. Hanzi, naiwe Dudzai, hausi kunzwa kuti ndiri kukudeedza here naiwe? Wandikuvadza nekumhanya ndichikutevera. Ndakavapindura ndikati, muri kudeiko imi baba Sorobhi? Ndanonoka, munondirovesa kumba naamai, muri kutondinonotsa. Ivo vakabva vati, bhora pasi Dudzai, ko wakazoti chiiko nenyaya yangu? Ndakaona kuti ndingatononotswa nebenzi ndikabva ndafunga plani ndikati, ndichambofunga baba Sorobhi, chidzokerai ndava kuenda kumba ini. Baba Sorobhi vakabva vati kwandiri, okay, patichasangana futi undiudze reply yangu. $5 iyi ndakabva kunotengesa madomasi angu nezuro, utenge zvaunoda. Ndakavapindura ndikati, imi baba imi, endai munopa adzimai venyu mari, kuwandisa kwayo here? Vakabva vati kwandiri, tora kani Dudzi amai Sorobhi ndakatovapa $20. Baba Sorobhi pavakandiudza izvozvo, ndakabva ndagaya kuti ndainge ndisati ndambodyawo zvinonaka ndikati regai nditambire.
ndaizotoenda hangu kumashops kunozviuraya nekutesta tumabhisvo. Ndakangotambira ndichiti, mandipa mega, handina kana kumbokukumbirai, musazondinetsa baba Sorobi. Ndakabva ndatotanga kumhanya ndakananga kumba. Ndakaita laki vanhu vainge vachakavata. Ndakanyawaira ndichivhura dhoo repakicheni ndikabva ndabvisa duri nekutorara. Asi hope dzakati dzichangotanga kundibata, ndakabva ndanzwa dhoo richigugudzwa. Vainge vari baba hanzi, dudzai, chimukai tione vanangu, toda kukasira kupedza tibate imwe ndima, toda kushandira chibage chakawanda nhasi. Ndakasvotwa chaizvo. Apa hope dzanga dzava kunaka sei, at least ndaive ndisina kubatwa hangu. Ndakamuka iwe, ndikapeta tuchira twangu. Tapiwa aizosara achizvigadzirira zvekuchikoro. Ndakageza kumeso semunhu aiva nehope dzekujiti. Ndikabva ndatora chigubhu chemaheu edu ainge asina shuga, ndokubuda tava kuenda kumaricho. Takaswera tichishanda zuva rese, asi ini ndaingozvimanikidza hangu. Ndaive ndakaneta. Baba vangu vakambomira kushanda, ndokubva vati ndee kunditarisa. Vakabva vandibvunza vachiti, dudzai, ndinokuziva uchishanda, nhasi kwakanaka here? Asi warwara mwanangu? Ini ndakabva ndakasika kuvapindura ndikati, baba, ndiri kunzwa musoro, plus kungofungawo kuti nhamo iyo iyi tinosvikepi nayo. Ivo baba vakabva vandipindura vakati, zvichanaka mwanangu, chimwe nechimwe chine nguva yacho. Ngatingokutsikanai nezviripo mwanangu, hapana zvokuzviita. Amai vakabva vahakira panyaya iyi vakati, ukati hauna mimba iwewe dudzai, zvauri kungoita nhasi zvakaoma hazvo. Ndakatarisa amai ndikavapindura ndikati, amai, ndinoiwana kupiko mimba yacho kunge ndine mukomana naye? Iko nekushata iko kuku, ndiani hake angandidewo? Munongonzwawo vanhu vemuvillage kuti vakatondipawo zita. Pandakapa amai vangu mhinduro iyi, ndakaona kuti amai vangu zvinhu izvi zvandainge ndavaudza zvainge zvavarwadza. Vakabva vandipindura vakati, hazvina mhosva mwanangu, Mwari haadhakwi. Mwari vari kutokurera zvekuti uchazoshamisika ukatowanikwa nemunhu wausingafungiri. Chandinoda kukuudza, usafa wakazvitambisa uchiti nekuti hauna anokuda. Zvichengetedze mwanangu, umandara idamba kamwe. Rega hako vachikuseka, asi Mwari vari kumusoro kudenga vari kutokuona izvezvi, ende Mwari havadhakwi. Ndakapindura amai ndikavati, ehoi amai, ndazvinzwa. Baba vakazonditi ndiende zvangu kumba, vaizosara vachipedzisa. Ndakati chance given, neshena yangu iyoyo ndikapesanisa tsoka ndakananga kumashops. Kamari kangu ndainge ndakakasungirira padresi rangu. Semazuva ose vanhu vaingondiseka, but inini kana kumbogaya hangu. Ndakasvika pachitoro ndikabva ndatenga mabhisvo aya ane cream e50 cents. Ndikatenga lita redrink rainge richiita $50. Ndakabva ndatenga nemabhanzi $1 ndikasara ne$2. Ndakabva ndaisungirira padresi rangu ndikamhanya zvangu ndichidzokera kumba. Ndakanyatsokutanga ndageza ndikabva ndapinda mukicheni ndokubva ndatanga kudya mutakunanzva wangu. Ndaida kupedza tapiwa nanamama vasati vadzoka, nekuti ndaitya kuzobvunzwa kuti ko wainge waiwana kupi mari iyoyo. Ndainyatsozvidyira ndakagara zvangu kuseri kwedhoo ndichiperekedza nelita reCoca-Cola. Handina kunzwa kuti tapiwa ainge apinda sei. Ndakangonzwa ava kuti, saka sisi dudzai, ndo zvamunoita kana muri mega ka? Ndakubatai, maiwana kupi mari yamatengesa zvinhu izvi? Asi mava nemukomana. Tiri kudya zvisina mafuta pano, tichigeza nemvura chete, izvo munenge muine mari henyu. Nekuda kwekuti ndainge ndakachidzwa neCoca-Cola, ko anga apinda nguva inaimi. Ndakamboita time ndichizvirova chipfuva. Ndaive ndamedza nehuro isiriyo ndikabva ndati, tapiwa, usazonditaurirewo hanzvadzi yangu ndingarohwa namama. Handina mukomana ini, uya tidye tose ndizokuudza kuti ndazviwana kupi. Iye tapiwa akabva ati, sisi,
ndodya hangu, asi kuzodya ndichinyima ana baba hazviiti, tese totodawo kuzvidyawo, siyai moyo wenyu uyu. Ndakanyara kukundwa nemwana mudiki kufunga naimi. Takazodya tikasiyira ana mama zvimwe. Tapiwa ndakamuudza zvakaita kuti ndiwane mari, akandiudza statement rekunyepa kuna namama. Akabva ati, sisi, musazokanganiswe nemadhara aya nekuda kutiza nhamo. Zviri nani tigare nenhamo yedu, zvichanaka chete. Kana ndikangopedza chikoro chete, ndoda kushanda ndivakire ana mama imba ine masteps se yandakaona kubhindura patakaenda kunoita debate nezvimwe zvikoro. Ndoda kupedza nhamo yepanopamba. Tapiwa akati achitaura kudaro, ndakanzwa kuda kudonedza misodzi nemashoko atapiwa, asi kungoti ndiri munhu asingachemi zvekumhanya. Ndakangoperera mukurwadziwa nemashoko ake. Ana baba vakazouya vakasenga ma50 kg maviri echibage. At least taizombochovhawo tichidya sadza. Takazovapawo mabhanzi nedrink. Vakabva vabvunza kuti ndainge ndazviwana kupi. Ndikati, paya pamati ndiuye kumba, ndaona vaeni vanga vachibva kubhazi, ndikavanetsera kutakura zvinhu zvavo, ndokubva vandipa $5. Ndikatengawo zvinonaka, ndikabva ndasara ne$2. Amai vangu vakabva vati, naidudzai. Shuwa dudzai, ungatenga zvinonaka shuwa, kana neshangu mutsoka hauna, zvivhara ngozi tinotochinjana. Wadii kungopinda pafiri market wanhongawo zviviri nhai mwanangu. Chikafu ichi kana ukapedza kudya handiti unoenda kutoireti. Amai vangu vakati vachitaura neni kudaro, inini ndakangogutsurira musoro, asi nechemumwoyo ndaitoti, imbomirai zvenyu amai, kana ndikadya zvinonaka, kana zvazondifina ndipo pandichazotenga zvimwe. Ndakazoisira vekumunda mvura yekugeza, ndikabva ndatanga hangu kubika sadza nemufushwa. Tikadya nekutonorara sezvo maneto ekumunda iniwo ndainge ndiine maneto ekujiti. Makuseni takamuka tikaita basa hedu, tikabva tazorora. Zuva iri hapana kwatainge tichienda. Ndaiva ndakatogara pamumvuri namama, baba vainge vachisona zvavo nyatera ravo. Pakabva pasvika. End of chapter 2. Vedare muepisode yedu yemuzuva ranhasi tinogumira pano chapter 2 pabhuku iro rakanyorwa namama Naji, bhuku iro rinonzi Dudzai My Love. Kana kari kekutanga kusangana nechannel yedu, please subscribe to our channel. Tichadzoka zvekare nemamwe machapters pabhuku iro rinonzi Dudzai My Love rakanyorwa namama Naji.